Yellow guys, good morning mamuka sevedwe. Tine nyaya dzakati wandei muzuva ranhasi. Regai tigare tapinda madziri tati regai tifuubata jongwe muromo. Nyaya yekutanga hanzi pana sisi vedu vari kutambudzwa nespiritual husband. Mwana nibagite makayari njani, I hope li right. Namhlanje silodaba oluka sisi ohlutsha spiritual husband. Alright. Makadi vatete ndinokumbura mungandibvunzirawo paplatform penyu kana pane umwe akambosangana nezvandiri kusangana nazvo. Kubva kare ndiri mudiki ndaigara rota ndichivata nemurume, asi at this time ndakanga ndisati ndatombotanga kana kuita zvekudanana nevanhu nekuti ndakanga ndiri mwana muduku. Pandakaudza family yangu vakabva vazvidismissa vakati it's just a dream, ingozvinamatira zvinodarika, nekuti ivo havabhilieve mukuconsulta dzin'anga sezvo vari maKristu. Pandakatena 17 zvinhu zvakatoita worse. Every time pandaitraya kudanana nemukomana, mukomana wacho aibva angondiramba pasina explanation. Eventually our aunt who used to help us at home vakabva vanditora vakaenda neni kunoconsulta without the knowledge of my family. Ndobva ndaudzwa kunzi ndine spiritual husband. I've been seeking help for the past 13 years, visiting strong pastors and powerful traditional healers, but no one has ever been able to resolve my issues. Ndashandisa mari yakawanda trying to find help, but the situation inobva yatoita worse. Kubasa ndinogara ndichiblamewa for zvinhu zvandisina kuita. Vanhu havandifariri uyezve havatodi kutamba neni. When I try to be intimate with someone, nengwe yake inobva yatoponja, haitoshande, asi ichishanda kune madzimai. Sometimes makuseni ndinomuka ndine mabruises pabody yangu, uyezve ndinonzwa inenge period pain kuzasuku. Hanzi ndaona madoctors akawanda, ndikaita matest akawanda, but results anongouya ari negative. I'm reaching out to anyone akambofesa a similar challenge akawana help. Kana ungandirefer kumunhu anorapa uyezve anodhila nenyaya dzakadai, ndingazvitenda chaizvo. At times, after receiving cleansing, the spiritual husband presence disappear for a few months, then yobva yadzoka yotanga kutaura neni kuhope dzangu ichindiudza kuti yaenda ikanokonfronta vanhu vakandiita cleansing. After that inobva yangogaina access kwandiri zvakare. I've seen this entity in my dreams, and this is one of the scariest experiences in my life as it changes forms. Sometimes it appears as a human, sometimes as a snake or other frightening creatures. Lastly, I encourage parents to protect their children at all costs and cover them with prayers always. If anyone has ever faced a similar challenge and found help, please connect me with them. Your assistance will be greatly appreciated. Vakandifonera nezuro ndikataura navo vakati vanoda munhu anoziva story yake. Umuntu wakona kuyomele kube ngumuntu osaziva story sake, cause vari kuti izvoni vakaenda kuma strong pastors, vakaenda kuma strong traditional healers, but mweya wachona unoramba uchingodzoka. Vanorota iri nyoka, vanorota iri creature, vanorota ari munhu. Ndozvavatambudza. Uyezve chimwe chazonyanya kundityisa ndechekuti makuseni vanotomuka vane mamaki pabody yake. Ndozvinorwadza. Saka vari kubhiliva kuti kumashonaland kunogona kuva kune munhu, because havasati vamboendawo kumashonaland. Vari kubhiliva kuti kumashonaland vanogona kuwana help. Guys, if there's anyone who has ever pane vakambosangana nesituation yakadai here, kana ari pakambosangana nesituation yakadai, please leave your comment. Leave your comment. Kana mune namba munongondisira ndovatumira kauti kana muchida kutaura navo ndichataura navo, wondipa mvumo yekuti ndikupei namba dzavo, then I'm sure we can help here. Vari kuda rubatsiro. Vari kuti ivo vakamboenda kumapastors, vari kuti vakamboenda kun'anga. Saka ndiani angatibatsira? Kana vakaenda kumapastors zvikasabatsira, kana vakaenda kumatraditional healers zvikasabatsira, saka ndiani? Uyezve guys, nyaya iripo ndeyekuti vati kwai vakatomboya kuSouth Africa, vagari zvavo muAfrica, vari kuti vakatomboya kuSouth Africa. Imagine kuti munhu anotokwira ndege ouya vakauya kuSouth Africa vakaenda futi kuBulawayo vobvisa madzimari akawanda, but hazvisi kushanda. Saka tiri kuti kudii? Tiri kuti spirit iri strong kudarika Mwari. Tiri kuti vanhu vanovabatsira vanenge vachinyebera vachida kuvadyarira mari. Kana une problem yakadai, you need to be very careful, because hauzivi manje target kuti
munhu ari kuda kukushandira here kana kuti ari kutokuwedzera maproblem. So kuti tovabatsirawo sei sisi ava kana pane vakambosangana nazvo zvinhu zviri strange zvakadai. Saka inyaya inotyisa, especially pakuzomuka utori nemamaki. Why don't you go to that higher power kunoti Mwari tauya pano tinzwireiwo ngoni. You guys, this week has been a tough week for me. Panabodi vakamutaura neni zvakare. I'm not going to share his story here, but it has been a tough week. Kuti unyazoona kuti people are going through stuff. At the moment, he's not ready for me to be sharing his story, but people are going through stuff. Zvekuti mwoyo wangu unorema. Ndinofila maproblems enyu, ndinowasenga, towaisa kuna Mwari. Nhasi mangwanani anoregai ndimbokunamatirai. Vanhu vose vakatarisa screen ndimbonamata tisati tapinda munyaya yedu yechipiri. Kuna Mwari vedu vari kudenga, tinokutendai Jehovha nekuti muri Mwari. You are the powerful, almighty, all present Jehovah. Muri Mwari ndimi makatisika. Vana venyu vatambura Mwari wangu, vanotambudziwa nemweya yetsvina Jehovha. Ndirewo mupenyu hwavo Jehovha. Ndinonamata Ishe wangu ndichikukumbirai on this platform Jehovha kuti there is no problem too big that you cannot solve. There is no mountain too tall that you cannot move. Rumbidzwai Jehovha nekuti muri Mwari ane simba. Ishe wangu ndinonamata ndichikumbirawo nezita raJesu kuti mungapindirawo mumaproblems evana venyu. I pray for everyone who is watching this video. Ivaiwonawo Jehovah, vanonureiwo. May you please deliver them from the spiritual attacks, Jehovah. I even pray for my sister vanyora story Jehovah. Pindirai Jehovah. Zita renyu rigorumbidzwa nomo musi tigomira tigoti isu tiri vana vaMwari. Jehovah, some trust in horses, some trust in chariots, but we trust in you. Musatinyadzisa Mwari wangu. Pindiraiwo Jehovah, mungavabatsirawo sisi vari kurwadziwa Jehovah, vanoona maspiritual attack, vanosangana nemaspiritual attacks akawanda. Uyezve, I also pray kuti whoever is going to try to help her on this platform is going to lead her to you. Mugobvisa problem for the rest of their lives. Vagorangarira kuti Jehovah, neumwe musi nyaya yangu yakaverengwa paplatform ino inonzi Dark Secrets ndikasangana nemi. Rumbidzwai Jehovah, nekuti shoko renyu rotaura kuti if you ask anything in your name, we must consider it done. Tinonamata tisiya zvese muzita raJesu risingaperi. Amen. Amen. All right. Pane nyaya yechitu yandinoda kuverenga uye yabhodhi vari kuZimbabwe vari kuti ivo vaida kuromba asi mushure mekunge vaonawo mavhidhiyo edu aya vakabva vangobatikana vakati aiwa rega ndiregedze. Like you guys, I don't want to lie, mwoyo wangu unobata ndowakugwadzwa, like physical pain. I feel physical pain when I read your stories. I don't want to lie, ndonzwa kubatikana chaiko. Alright, nyaya yedu yechipiri iri kuti zvone. Alright, Good day Tete, post me as anonymous. Tete ndine nyaya yangu yakamira yakadai. Not a confession but maybe a help. I've been applying for jobs in Europe and Asian countries but no response. Recently God blessed us with a male child. Soon after ipapo ndakabva ndatongonzi kubasa ndichakwanisa kubhadhara vashandi. Tete brain dzinombotisa so I thought I was dreaming but it was very much true. Tete takatomboita pfungwa dzekuda kurombawo ini nemudzimai wangu. Ndo pandakaona mavhidhiyo enyu paYouTube ndikafarira channel yenyu ndikasubscribe. I've been seeing every video you post. Tete ndo zvakazotimisa kuti kunze kwacho kwashata zvinozoitika varomba. It's not something we can be proud of. Saka ndati ndiise nyaya yangu kwamuri Tete. Kana pana anokwanisa kundibatsirawo ndinoita mabasa aye ma-unskilled, ndoshanda hangu cheziya rangu ndichiraramisa mhuri. Zviri nani kuwana $2 yeziya rako pane kuwana billion yemushonga. Even shoko raMwari rakataura kuti diligent hands bring riches. Tete kana pana anokwanisa kubatsira kuti ndiwane kuenda kunze then ndozodzosa hangu mari kana zvikwanisika hazvo pane kuenda kunotsvaga upfumi hwatisina kushandira magumo azvo hapana chakanaka. Saka Tete kana pana anokwanisa kundiwanirawo link rekuenda kunze Tete idi Mwari kudzwai.
your kindness will be deeply appreciated. Saka mukoma vari kuti ivo vanzwa neupenyu hwekuzimbabwe, upenyu hwekurema kako zimbabwe zvakaoma, people are struggling. Handisi havo vanogona kudrive here, vaigona even kuzotrya basa rematrucks kunze uko. If you have any link yema-unskilled labours inenge ichidiwawo Europe, vanodrivewo, vanoti mongosiyawo kamalink tikwanise kubatsirana. Nditi this community is an amazing community. I don't want to the love and support that you give us here, that we give each other is just amazing. There's so much positivity. Atina kufanana nevanhu vekublue up. Munoiza app yeblue yainonzi Facebook. Sana mbona bitterness yakadaro vanenge vachingogwava. Kukutondi ataka personally, like they are so bad. Ndosana ndisingatombopost anything on Facebook because anoti vari bad. Isusu panapa red up, we are just an amazing community. Saka vedu kana kuri kuti munokwanisawo kuvabatsirawo mukoma aiwa ndokumbirawo mungavabatsirawo, mungasiyawo malink ekudriver, mungasiyawo malink emama mumabasa. Handizivi kuti wakambotrya here even zvemasiwo yese zviyezvi, handizivi zvichiriko here kunana Canada nekupi mungosiyawo malink munhu akwanise kubatsirikana vawanewo basa. Ivowo havana kundiudza kuti chavanonyatsogona kuita chii, saka vangoti zvisiri skilled kana pane malink. I also know kuti Canada inotora vanhu vanenge ine ma-states anenge ane vanhu vanenge isina vanhu, iri depopulated, saka ikoko unogona kuapply, but I think inenge ichida mazimari process yachona. Saka if there's anyone who can help, please ndokumbira kuti mungasiya link, mungosiyawo ma-ideas kuti tingavabatsirawo sei. Takupinda munyaya yechi3, nyaya dzacho dzakati wandei. Please hide. Tete ndiri muroyi ende ndine time yandinozvitongesa kuti sei ndichidaro shamwari yangu yakambonditadzirei. Ndiri kuchengetedza murume wefriend, mwana asiri wake. Ndakabata mushonga kuti asatombosumudza kana musoro, nyaya yangu zvizere. Ndiri mudzimai ane makore 40. Tete ini ndiri munhu akatamba neupenyu. Ndakatanga kuita zvevarume ndichiri mudiki. Ndakaramba varume vaida zvekundiroora kuti ndaida vane mari, asi tete pavakomana vese vaida kundiwana panguva iyi vanga vasina mari. Kutaura kuno vava nemari isingaiti uye vave nemhuri dzavo. Mumwe wavakomana wandakaramba ndiye murume akazoroora shamwari yangu. Ini shamwari yangu takasangana kuuniversity, asi she was cool, taigara zvedu musame location cool. Dao tapedza siku handizive kuti friend yangu akasangana sei nemurume aiva mukomana wangu, asi and inini nekuti ndaive nevakomana hobu, friend yangu haana kumbobvira akaziva nezvemukomana wetete. Ini paakazondiudza nezvekuti ndiye mukomana wake handina kuitawo hanya nazvo, nekuti panguva iyi ndaisatodawo zvevanhu vasina mari. Kozvetikomana taiva tisina mari ndaimbozvidawo here, especially panguva iyoyo ndaenda kuda mbinga. So friend yangu ndakaiti mainini, why muchida kudhiwana nezvakadai? Asi iye akati ndinomuda. Ini handina kana kumuudza futi kuti ndakambodanana nemukomana uyu. Iye mukomana chona ndikamuudza kuti usaudza shamwari yangu kuti takambodanana. Aiva akanaka hake mukomana uyu, asi kunaka kunodyiwa here naitete. Ini ndakatanga hangu kuita yangu yemadhara ane matumbu vane mhuri dzavo. Nguva ichifamba apa mwanasikana ndichikura hangu, friend yangu akazoroorwa nemukomana wangu uye life yavo yakatanga kuchinja mbichena dzama ravatova vanhu vane mari. Ndakatanga kurwadzwa kuti dai ndiri ini so ndakagara zvakanaka ndichiona friend yangu ichitengerwa mota, mwoyo wangu wakandirwadza. So tete ndakazoita mimba, ndaiziva kuti ndine mimba. Ndakaita kuti ndiende kumba kwefriend yangu isipo, aivandiudza kuti aizobuda kwe2 days. Ndakanyepedzera tete kuita sendisingazivi kuti hapo ndikasvika kune murume wachona. Ndakaita zvekuti ndikwezve murume wake ndokumuwina ndikarara naye. Ndarara naye kudaro ndakazomuti ndakabata pamberi. Akamboda kuramba tete, ndakamuti ndinoudza mukadzi wako kana kuti ndouya ndozogara nemikoko. Tete kubva musi iwowo kusvika nawo murume uyu ndomubata semuranda. Ndakamudyisa mushonga zvekuti pandamudira ndikamuti uya, kunyangwe pakati peusiku anotouya. Friend yangu iri mazvaro anototi murume wangu pane munhu ari kudanana naye, but haasi kuudza kuti ndini. Mwana wangu ane time yaanotomboenda kumba kwefriend yangu kumaholidays tete semwana weshamwari. Asi sometimes ndofila guilt kuti why ndiri kudai friend yangu, ini ndiri ndakarambira munhurume. Ndine mushonga wandakapiwa nen'anga wandakaiswa mumaziso angu nemwana wangu kuti tikangotarisa murume uya anonzwa kutya nekutodedera chaiko. Tete handizivi kuti musi unofumuka mushonga uyu ndichaita sei, asi pane makuva kana jeri mukati. Hameno tete ndozvoonawo panguva yacho, asi ndiri kurwadziwa shamwari yangu kuti akanditadzirei. Things that women do.
since vari kutorwadziwa ende the fact that vanyora kwatiri there is hope. She knows good what she's doing is wrong. Amene kuti how can we help her, how can she undo this, because vakatozviita ende kuti azonoudza murume wekuti mwana asisiri wako zvachinja, I don't know how she can do it, but there is to be a way forward. I think pane zvaunokwanisa kuita, anzi repent and believe. Today, if you hear his voice, do not harden your heart. Today, if you hear his voice, do not harden your heart. Repent and believe. And repent, let us repent. Kana imi muri kuziva kuti muri kukanganisa maregere ekuchiregedza zvechiregai, kuramba mungofirimidzana nevanhu vari kusvikarira kumba kwawo, because kana kuri kuti mukadzi wacho ari kutozviziva kuti ndo zviri kuitika, one day achazongobata kuti munhu wacho ndiani, tobva tadii. Zvobva zvonyadzisa paya manje. Handiti saka there has to be way, there has to be balance. Zvinhu zvacho zvakaoma. Right, nyaya inotevera chikwambo chabanguru chinondita mukadzi mushure mekunge ndaramba kuita mukadzi wabanguru wenhaka. Vana vangu vakomana vese vakurwara njere. Tete makadinda wewo nenyaya yangu yanditambudza zvekuti ndikatanga kudzamisa pfungwa ndinoona matama achistota nemisodzi. Ndipo pandozvibvunza kuti kokufirwa imhosva here. Tete ndiri mudzimai anogara kumazowe, ndiri shirikadzi, murume wangu akashaya. Vanakomana vangu matwins vava mateenager. Tete murume wangu ndiye webreadwinner mafiro akaita murume wangu anorwadza. Nanhasi handina chekutaura. Akangomuka akangofa mushure mekunge tatenga stand kuno kumazowe. Murume afa kudaro takafamba kune vezvemweya tikabvunza, asi hapana zvakajeka zvatakaudzwa. Bamukuru vakazoti vaida kundigara nhaka tete. Ini ndakazviramba nekuti murume wangu ari mupenyu akandiudza kuti mukoma wangu akabata mushonga. So ini ndaisada kuita zvemushonga nekuti pamusha pabamukuru paigara pakazara vana sangoma vachita mabira ipapo. Besides kuita mabira, bamukuru vainge vakatora vakadzi vana bamunini vakashaya vaviri kuita vakadzi vavo venhaka. Saka ini ndakati aiwa, pachipare hazviiti, regai ndigare pamusha wandakasiiwa nemurume wangu ndichengete vana vangu. Tete ndakagara, asi bamukuru havana kumira kuuya vachida kuvata neni, asi ndairamba. Bamukuru vakazoti unofunga kuti ungagare mumusha medu usina zvaunoitwa. Iwe wakauraya brother yangu kuitira kuti uye nezvikomba pano, manje uchazviona pano ndopa uchabva uchimhanya. Ini ndakati haiwa, ihasha dzekuramba kurara nadzo zvichapera. Asi ndakatanga kuti ave manheru padhoo, ndaiona pachipinda kadhara kadiki diki kane ndebvu kondiita mukadzi. Nguva yakanondiita mukadzi ndinobatwa nedzikirira tete. Maoko anopera simba ende kadhara aka kanobuda mumba mangu mambakwedza. Tete vana ndakavaudza nyaya iyi hazvina kuvabata mushe. Vakabva vaenda kunorwisa bamukuru vakavaudza kuti muri muroyi. Vana vangu mapatya. Vabva kwabamukuru havana kuita 2 days vakatanga kurwara njere, vakabva vabva pamba. Ndakatanga ndichavatevera ndichivadzosa pamba. Asi umwe musi vakabuda ndirere, ndakazomuka vana vasisipo, ndikavatsvaka asi handina kuvawana. Vana vangu vari kungodzungaira nenyika vachirwara tete. Zvinhu zvinondirwadza, ini ndichitambudzwa nezvidhoma zvinorara neni tete. Chandinoda help, mubatsiri anoita back to sender, uye anondiratidza kune vana vangu vadzoke tete. Nyaya dzekufirwa dzakaoma, and my in-laws, they usually take advantage, they usually abuse, it's sad. Amene kuti isusu sevanhu veganda redu, dambudziko redu riri pai. Ngadai Mwari atidzidzisa kuvanhu vane rudo. Munhu anenge achitochema murume wake. Isusu during that, people want to take advantage of that person, kukika imbwa kwayo at its weakest. Imbwa iri kugwara kusvika uchiitikika, that's what you do. Kana munhu ati asida kugara naka, asida kugara naka, why force her? Hasi kuda, she's not interested. Ende bamukuru vanzi vakatotora vakadzi tu, vana bamunini vakafa, tozotoona bamunini vakafa nei. Saka for munhu kuti angoti wagara nevakadzi tu plus mukadzi wako wechi3, iwe uya woita 4, murume atova bhuru zveri kutora vakadzi vamabrothers ose. Zvinhu zviri common. Handiti kwamuri koko ndoziva kuti munoziva vanhu vari kuzviita zvekuti kana mabrothers akafa panosara murume wanomudzinza tisagotora vakadzi vose. Unochiva kuti unenge uchivadiya pacho usingagoni kana kuvachengeta. Iye zvino zvinowanza kuurariwa nechikwambo. Saka tingavabatsirawo sei vedu kana kuri kuti pane zvamunoziva help yamunokwanisa kuvapa. Please let's help. Tine zveimwe nyaya dzacho dzakati wandei. Pane imwe nyaya yanzi takaita. The last story that we received. Alright.
takatochera skeleton yambuya pasi pechigayo, tarombera business nababa. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tete ini ndiri murume aive tsika nditsikewo nababa. Ini ndakakura ndichigara kudombosha kunonzi kuMore Life. Panguva itaigara musha ina baba namai pamwe nemasiblings angu, asi ini ndindaive mwana wepamoyo wababa. Hapana chaiitwa nababa vasina kundiudza. Amai pamwe vaitowanzirwa masecrets nababa, uyezve mama vakatosvika pakufa vasingazvizivi. Tete baba vangu vaita mabusiness panonzi pamvere chena, pave nemabhawa ipapo pamwe nemashopu. Ndapedza chikoro ndakatanga kuita nguva zhinji nababa semwana mukuru. Vaiti ndinoda kuudzisa kungwara kuitira kuti ndikamuka ndakafa masiblings ako atamburi. Panguva ndakapedza chikoro baba vainge vane urongwa hwekuvhura chigayo panonzi panyamande, paitwa nemufambo kubva kwataigara, ende baba vainge vane imwe stand iyoyo, so vakatirega tiise chigayo ipapo pastand. So takatanga kufambira nyaya dzechigayo nababa, dzamara tazoenda kun'anga navo. Sekuru ava kaisa vake kutanga baba vaigara vachienda kunopiwa mushonga wemabhawa, asi mai vaisaziva. Mimwe mishonga ndakatotanga kuichengeteswa nababa ndichiri kuchikoro chaiko. Tete takati taenda kwasekuru apa, baba vakanzi paunoda kuisa chigayo apa pane competition yakanyanya, toda kuti ushongedza kasimba kuti uite mari. Vakanzi kana uchida kuita mari uya neskeleton yamai vako vachireva mbuya mai vababa. Vainge vane makore vakashayika. Baba semunhu ainge adyera zvemushonga, takati taenda kumba vakapa mai nemasiblings angu mari kuti vamboshanya, isu tosara tichera guva raambuya. Tete ini ndaitya nekuti kwaive kutanga kurara pamakuva tichichera kudaro. Takati tatora skeleton kusati kwachena kudaro, takaisa maskeleton iya mumota ndokuenda ipapo kuna sekuru. Takanosiya skeleton ikaswera ichigadzirwa nemishonga kwakuzoitora manheru. Takanzi tichere paizoiswa chigayo. Tete rakava basa zvakare kunochera skeleton iya paiswa chigayo. Zvese taita chigayo chakatanga kushanda. Tete handidi kunyeperai, paifaya. Baba vakaita mari nechigayo chikwemakore, asi baba vakazorora ndokuti vakufa. Baba vakati kana ndafa usakanganwa kupota uchienda kun'anga kunorinywa mushonga watakapiwa nezvinhu zvese zvatinazvo. Kubhawa mhiko yaive kwendaifanira kukiya inini dhoo nekurivhura vashandi vasati vatanga kushanda, vasati vatanga basa. So ini ndaifanira kutanga kusvika pabasa nebhotori neweti yangu, ndoita zvekusesa weti yangu padhoo rebha, ndokinura manheru, ndoita the same zvakare. Asi tete ndisati ndakangamwa mubhawa medu pagore paifa munhu 1 tete. Pamwe aingodonha pacheya akagara otofa, mwe aingofawo nekubaya nemapanga varwa, asi yaitiwa mhiko yekuchekeresa. So ndakasvika panguva yekunakirwa Tete ndokupa vasikana mabaladis makii kuti vapote vachikiya dhoo. Kubhawa ndokutanga maproblems. Vashandi vakatanga kusiya basa vachiona zvipoko, especially maweekend. Ndakasvika pakurivhara bhawa, nanhasi bhawa irori hamuitiki business, munhu anongoita month otosiya. Aingeenda kurirentesa Tete, nawo rakangogara risina munhu. Gayo chakangofa, chafa kudaro pakamera karuva kasingasvavi kunyange kupise sei akasvavi. Kakanosvava ka1 pagore, pakanosvava rufu mumusha. Musha ave makuva Tete nehurombwa ndakabata nababa. Ava vakafawo kubhawa vataichekeresa vari kundimukira. Pamwe ndinoti ndakararamba munoita chiedza kunge masikati, ndinorara ndichirwisa nezvipoko Tete. Ndave kuita sendinopenga, kana ndichifamba handichina ukuudza vana vamai vangu vese ave makuva. Amai vakafa kare pamba, ndinogara nevazukuru vanove masisters angu akashaya. Ndinodemba hangu kufa zvisarire ivo vazukuru. Ndazama kufamba asi zviri kuramba kugadzirisika. Ndibatsireiwo, ndatenda. This is a very sad story because zvakaoma zvinhu zvacho. Baba ndo vakapinza mwana mumadhiri aya, manje izvezvi zvasarira mwana. And I think we look up to our parents, you know, we look up to our parents. Our parents are our role models. Saka dzimunguva chero vari kuita Rome 10, iwe semwana unenge uchingoti dede wangu is a hero. Manje dambudziko rapo nderekuti zvinhu izvi hazvichafai manje, patiwa nedambudziko, handiti patiwa nedambudziko kuti havacharari ende vari kuda kuti vafe zvavo zvisarire vazukuru. From generation to generation, muchingopinza vana mumatakanana. Budhava ndo vanoziva zvavakaita nadhedhi vavo, vanofanirwa kuti ameno kuti vangafanirwa kuita sei, but he needs to fix his problem. Put your house in order. Usati wafa. Complicated issue. Please, mungosiyawo mosuggesta kuti vangaita sei, vangadzoserere zvinhu kun'anga. Havana kutiudza kuti n'anga ichiripo here kana kuti yakafa. Saka panoda kuti pagadziriswe ipapo vodzosera zvinhu kun'anga. Wotendeuka bhawa handiti vakatofara, chigayo chakafara.
saka unofira yako, unofira zvibhoko hapachina chauchafira, zvemari haichavuyi. Ngavati repent kuita kuti musazonetsa generation inotevera. Ndo papera nyaya dzedu dzanhasi. Guys, muve nezuva rakanaka. Tine nyaya iyaya yemuroi ndoda kuti ndiiverenge paside because handigoni kuverenga pakamera because it's a very long story, so I need to read it also. It's going to be a very busy day. Yeah, muve nezuva rakanaka guys. Thank you for watching. See you in our next video. Bye bye.